Eso wazukuru maswera sei kana kuti munofara here vazukuru vasekuru zviri kudidi muri sei vazukuru vasekuru sendi makupisa ndeni makupisa ndeni ndangodiwe fe maswera bo here DJ. Kuni wanasema kutoka nani? Ai pisa mata kwa basi
Right, Shailin, zviri kudii muzukuru? Waswera boy here muzukuru wangu? Zviri kudii Shailini? Right, Judith Chikandiwa, zviri kudii? Thank you very much for waiting. Thank you so much for waiting. Maureen, Anna Maureen, hi uncle, my first time kupinda mumusha. Welcome Maureen Gombe, pamusha wedu. Thank you very much for coming. You are welcome. Chokwadi makorokoto ndedu tese, makorokoto edu tese mzukuru wangu. Right, ladies, Kara B, thanks very much for coming, for gracing our channel. Zviri kudii? Aiwa Henry Bo. Alright, ozvinezvi ndakunzwika here? Ozvinezvi ndakunzwika? Alright, thank you for confirming. Right, Kelvin, how are you? Zviri kufamba here mzukuru? Zviri kudii? Kurise kwauri Gladys Makirimira. Glady, how are you mzukuru wangu? Zviri kufamba here? Ko ozvinezvi muri kundinzwa here? Ozvinezvi, can you confirm kuti ndiri kunzwika here ozvinezvi? Shailin? Right, volume. Alright, volume bo manje Right, Paswell Marufu, how are you? Zviri kudii? Poshia semwayo, zviri kufamba here Poshia semwayo. Right, ko ozvinezvi. Alright, taita method dzacho ndakunzwika. Thank you very much. Maranga Icon, how are you? Simba Chips, zviri kudii mzukuru wangu? Kelvin Kechi. Alright. Ozvinezvi bo. Courage. Zudidi Courage zviri kufamba here. Courage Mafua arise mabasa. Gladys Makirimira zvakare, thank you. Right, Tozilunga zviri kudii? Tribo. Alright, thank you very much. Thank you so much. Shailin Chinyemba, hanzvadzi yamai venyu, right? Hanzvadzi yamai venyu chidoko chiripo. Ende nhasi ndiri kufara zvakanyanya. Mhuri yedu yakura zvikuru. Mhuri yedu yakura. Said family ka. Rave zifosi rakakura. Takura to be very big force muZimbabwe. Takutoverengwawo kutoti tiri channel yakati kurei. Tori channel yakakura, YouTube channel yema-YouTubers yakakura. Chinova chinhu chakanaka. Esi Plaxi Nyambo, zviri kudii Plaxi Nyambo? Kurise kwauri? Wi-Fi yakadhaka nyowani right. Iye kare. Right. Vazukuru ngatingoshare live stream yedu, ngatingoshare nevamwe. Ngatisharewo nevamwe. Tizonakirwa tese. Right. Chekutanga ndinoda kutendai zvakanyanya vazukuru. Thank you very much. Ne 20,000 subscribers. Thank you so much. Ne 20,000 subscribers. Password. Ndochekutanga Mwari wamasimba usakuropafadzei. Thank you so much nekusubscribe
kuchannel kwedu. Thank you very much kune vese vanosupporta Saint TV. Tine vamwe vanhu vakatanga nesu kubva tichitanga, vamwe vakangoti vachimusi wasubscribe they became a family kwatiri, handiti takava family imwe chete. Sekuziva kwenyu zvikuru ndogara ndichitaura kuti this channel is not my channel, handiti this channel doesn't belong to one person. Haungagona kuti zvoni channel ine vanhu 20,000 subscribers, handiti woiti channel yemunhu one. Pakuva 20,000 subscribers ipapo ka family yedu we are more than 20,000 for your own information. Nekuda kuti tine vanhu vamwe vanoto vakasubscribe panapa sefamily, they sit down as a family votanga kutoona channel pachannel pedu vari semhuri, handiti. So we are as a family we are over 20,000, handiti. Ndoda kutendai vazukuru nekutsigira kwamakaita vision yeSaint TV from day one. You supported us, you are still with us. Apa tatokura vazukuru, ndikakunza kuti tatova neSaint TV Foundation yakalonchewa on the 9th of December. Musi wa9 takaloncha foundation yedu musi wa9 December 2020. Ndichida kuti makorokoto zvakare vazukuru, nekuti kutotaura kunokuka pane zvinhu zviri kutounganidziwa zvoda kutoti titotanga kuita our first donation seSaint family, handiti. Ndichiti makorokoto nekuva neSaint TV Foundation, handiti. May the good Lord bless you. Inini sekuru venyuka ndinotenda nekunditungamidzawo kwamakandiita pa this channel vazukuru. I believe much munyaya dzekupa dzinyaya dzegiving. Giving yacho haingotange neku tichinopa kana kuti uchipa panapa. Zvototangira nemuvakidzani wako chaiche. Mwana womuvakidzani wako ari kuenda kuchikoro akapfeka bhutsu kwadzo here. Varara vadya here. We are our brothers keepers. And we must look after our brothers. Brothers hazvingoreve chete vana vekuzvarwa navo veropa rako. No. But zvinotoreva munhu ari pedyo newe ihama yako muzukuru, handiti. So makorokoto neSaint TV Foundation. Also Saint TV Foundation yaane ma t-shirts avainawo avari kutengesa, avachange vachizotengesa, handiti. Apa sofa havasati vatengesa but vanawo. Inini vakatonitumirawo yangu ndatova neyangu, handiti. Ndichida kutenda team Saint TV Foundation, management yeSaint TV Foundation, partners, all partners vane zvavari kuita, all partners were receiving rubatsiro ruchange rwakanangana nefoundation from all over, from Europe, from Swaziland tine vari kumira nesu, South Africa ndo vakawandisa vachiona nekuZimbabwe, kwese vazukuru, Botswana, kupiko tine vanhu all over, from the UAE tine vanhu vari kumira neSaint TV Foundation, vanhu vari kuwanikwa vari vane zvavari kuita. I just want to thank the transport. Tine transport zvakare yatinayo ichange iri ino transporta magoods edu, handiti. Zvikuratidza kuti Saint TV tane transportwo dzeduwo dzekunge tiri tinofambisa nyaya dzefoundation yedu. Well, foundation yedu pekutanga, and I don't want to say much about the foundation because ine varidzi vayo vari kuitungamirira. Inini kufoundation ndakangofanana nesu tese, handiti. But foundation uku vane plan yekuchengeta nherera zvakanyanya. At the moment vari kuunganidza zvinhu zvokuti vaendesewo
kunopawo vana vasina. Make a difference muzukuru. Find out much about this foundation. Unge uri unojoinawo, unge uri unoisawo mari yako, unoisawo something. Anditi ukaisawo something, zvinhu zvenyu you will be shown, unobva wati mucharatidziwa kunzi mari yenyu iyi ningi. Even if the list will take us 2 hours chiverenga, richaverengwa, vachauya panapa vokupresenta list rachona, then vozokuratidzai zvakare zvavanenge vaunganidza nemareceipts vanenge vanawo vachikuratidzai kuti izvi zvinhu zvenyu, nepazvichaenda futi muchabva maratidzwa kunzi apa patazvisiya. Handiti chinova chinhu chakanaka. Also after that vada kubhadharira vana maschool fees. KuZimbabwe kwakaoma zukuru, kuZimbabwe kwakaoma. Pandori nevana vari kutorasikirwa nekuenda kuzvikoro. Munozwa kuti a lot of things happened. Some of the kids vakarasikirwa nevabereki mugore iri unozva zvongwetika. So vada kunge vari vanobhadharira 2 kana 1 chaiche mwana school fees. Chinova chinhu chakanaka ichocho zukuru, kuti vana tinge tinosecure ramangwana and future. And thank you very much. Thank you so much. But today I'm so excited. I'm super excited. So much excited. Ne support yesepana Paswahili TV. I'm super excited so very much. Thank you so much. Thank you very much. All right. Ladies Karabi, thank you so much. Ne support. Thank you so much. Tirimo munzira tichifamba takadaro. Anditi we are growing to be a big force. Thank you so much for all your unwavering support. Right, so what I'm going to do, ndikuisa link. Toda kuratidza mbuya futi nhasi. Nhasi ndakuratidza mbuya, mukandinyengerera zvakanaka ka. Ndokuratidza mbuya, mbuya vavepo manje. Mbuya vavepo, basa iri harichagoneke munhu asina mbuya. Mbuya vavepo ini. Gogas vavepo manje. Chimbodzwai. Nhasi ndotori nemufaro chaiwo. Nhasi ndotori nemufaro wemashuwa chaiwo. So ndaisa link. Everyone is free. Makasununguka kuya mustudio tizokurukura, tizotaura. Aiwa, makorokoto. Hey, Luka. Muzukuru mkuru. Halo sekuru. Yes, ndiye mzukuru wangu chaiche. Zviri kudidi mzukuru wacho. Ya, apa wagona. Zvakadi apo. Aiwa, mushe zviri kufamba. Bozve kuti. Handiti. Iri se weekend. Sekuru. Aiwa, makorokoto tototi ndiyedu tese mzukuru, basa renyu riri kufamba. Basa bozve kuti. Handiti. Aiwa, musha uri kukura sekuru, zviri kuratidza kuti pari kusenzwa.
Aiwa, tinenge tiri kubatsirana kuti zviendeke. Rambai makadaro. Handiti, aiwa tinomutendai nezisupport rachona ramunopa paSaint TV pafamily ino. Aiwa, pagara ngepedu zvesekuru tinozobva kana tafa. Aiwa, ndicho chinotiparadzanisa chega ichocho. Otherwise basa tiri kuenda mberi. Aiwa, chiro chimwe basi chandiri kufara hangu nekutenda sekuru, pane chiro chimwe chemuri kuita chimwe chinongofadza. All right. Ya, mune umwe muono wamuinawo. Muono iwoyoyo ka. Rambai mwakadaro. Okay. Rambai mwakadaro sekuru. Zvinoita. Aiwa, tinotenda. Kana mukati maksigira makadaro chete, tinoziva kuti ndimi vanhu vachiona. You are the backbone kumuono iwo. Because muono ukashaiwa vatsigiri sezvizvi, hapana, unongoramba uri muono. Aiwa, chinote muono zvonoita kana uri muono wakanaka kaMwari anongoutungamirira. Chokwadi. Zvotova zvinhu zvinoendeka. Yes. Zvinongoda kungoiswa mumaoko aMwari. Muite mechitigadzirira, takamirira kama t-shirts acho tione kuti anopfekwa sei. Matisheti avepo, ini ndakatotumirwawo yangu nyowani iri panapa. Tichazokuratidzai zvako. Apa ndakamirira kukumbira mvumo yekuti ndikuratidzei here, pozi vanhu vachona unongoziva kuti izvi zvinenge zvine vatungamiriri unofanira kupiwa mvumo. Ndakabatiswa t-shirt but handina kutenderwa kuipfeka nekuiratidza vanhu, so ndoda kutongokumbira kungokuratidza iwo, so havasati vabatika. Yes, saka mudauri makapuwa basi kuzichengeta here, hamuna kupuwa mvumo yekupfeka here. Vane occasion yavari kuda kuti izopfekewa. Unoziva zvine zvichida kuti zvinge zviri zvino-officiatewa. Aiwa, ndapazwisisa sekuru. Asi kuvapo avepo ndeiyi yandakatobata panapa. Ndakangokumbira nditsvagirewo yeblack yangu ino. Aiwa, zvinokudzwa. Saka ndoda kukumbira mvumo yekuti vanditendere ndikuratidzei. Vakangoti so ndobva ndakuratidzai. Aiwa, panozwisisika sekuru, ndokuti zviri mugwara. Aiwa, tinotenda netimu yachona. Unoziva kuti pane vamwe vanhu vekuti semiso tikashanda nemi, aiwa, zvinhu zvinobva zvaendeka. Mhuri yedu yakura zvokuti tine support yevazukuru, vamwe vakungoti sekuru ndakuita chakati, sekuru ndakuita chakati. Chinova chinhu chinofadza. Iko ndo kukura kwemusha sekuru, ende ndo mushandira pamwe. Yes. Unoziva kuti chii muzukuru? Chimwe chinhu ka, I can't wait to see those masmile iwo vana vachisekerera shemi. I can't wait kuona vana vachitambidzwa zvinhu zvavo vachifara zvisingaiti. Izvozvo sekuru muchazoona manje kwezvinozosvika manje. Nekuti wanobatsira nemoyo wakaperera kaMwari anovatungamirira. Yes. So aiwa, tiripo sekuru pakutsigirana tichingobatsirana tichienda. Aiwa, tinokutendai zveshe muzukuru, tinotenda nesupport yese neruoko rwenyu. Saka rekai timboite zvedoro zvekachibhodhoro. Aiwa, ngakarowe kasande kudai, ngakarowe munhu agadzirire mangwana. Bozi mangwana kuno kuchifuma kwakaedza tinenge tatokara.
mune matohakiri chiwo. Ko zvedu here sekuru, imimi moshanda bho kuru. All right, thanks very much for coming through. Aiwa, Ndinowa ndisati ndaenda ndichiripo. All right. Pane kamwe kasongo kandakazwa so ameno kaingodarika so video ichifamba but iko kake chingoendawo nerimwe side kakandinakidza kasongo iko. All right. Ya ndichitopinda mustudio apa matombo kabairira apa nguva yapfuura. Kandiri kuplaya kandeke kuti kana ndakafara seizvozvizvi chete isusu tinogara edu takafara kazhinji kanaka rega tione kuti kanoplayeke. All right. Parai munashengu dzose ndinopamidzazve mufaro sifa redu mufaro. Ya muno ndaidzidzira kakanakidza mani kasongo kakanakidza serious zvechokwadi apa pamufaro chaipo uri kudzidzira kasekuru. zviro zvinoita haunzi handinyanyotaura nyaya dzekuti tinomboita tichitsikisa but nenyaya yekuti hasati anatsoperfecta. musi watinoperfecta chaizvo hada kutozombonatsoita kavhidhiyo chaiko chaiko kekutomboti totomboenda. Ndine changu chandoda kuita sekuru one. All right. Aiwa, iwo unogona kuzviita iwo unogona kuzviita hello Marange hapo. Right. Manasi. The only Zimbabwean angle. Aiwa ndochokwadi ichocho. Ukangonzwa mwana oti firinyi ndini anko kabata mumunze padare. Tozomutonga. Ndozombonakiswa zvangu izvi. Yeah. Sekuru achibuditsira vanhu vaida kuti the only Zimbabwean angle batai. Batai munhu. Otherwise zviri sei? Aiwa mufaro wega. Aiwa atoti makoro aona kuchema nekunakirwa chaiko. Zvakabira sei apo? Zviraiti mudara wangu. Tinoti makorokoto kapa kumana musha uri kukura. Musha wakura zveshuwa makorokoto ndedu tesa. Ndizvozvo. Makambogara sekuru. Akuti chi hanzi mukanzwa zvichitaurwa naiye Manasi mobva maziva kuti pane kamwe muchinda yakaipa unoona pepe. Haunzwe ndiri kutoti Manasi. Ndiane chimuti kana nemisisi bhudhi. Haunzwapinda ndikabva ndatongotanga kukuza kutoti Manasi. Ndo yacho. Otherwise parise paNamibia. Thank you very much. Mr. Marange vari papa. SA here. Ava ndo ma SA trackers vachona.
SA kando wazhinji kando padhuze kando panoendeka. Kwamuri macho kwamuri kunonetsa uko. Haukwanisa kujamba kauko. Aiwa, kunowika manje ndokuritori easy. Aiwa, toda vanhu vanojambika hakuna Limpopo kauko. Pakaitwa. Manje apo pedapo unogona kungoswera wamo unongodai so. Watopinda muna Limpopo watoswera manje uko ma1. Ukafuna chitoko. Kunogona hauzouye zvisiri pamutemo ende hauzogare zvisiri pamutemo. Unotogara uchizikanwa kuti aiwa munhu wedu. Wakatoona ziri pamutemo pangu mapepa anenge atoexpire ikoko. Haatotenderwa anoexpire sei? Musi wacho unotongoona zvichimbobuda kutoti kunotopisa. Kozi kana ukarohwa pazuva mari inenge 10 years yekuti waita overstay. Wega unotongoona kuti beta kugara ndarohwa pasi. Ndizvozvo. Manje kunana Joza uku. Chero wakaoverstay kunana Joza uku. Ukangobatwa unongodhipwa wangonzi vaidzoserei wakawandisa. Wadzosera unopedzera chikafu mujeri. Taura zvako. Anna Gladys, rekatiboverenga Anna Gladys anzi Gladys Makirimira ansekuru pano pane vanhu vari very humble. Mese ndokumbirawo minamato yenyu my father vari kurwara serious. Moyo, sugar and pulse yakakwira nemakumbo akazvimba kuuya pano kuti stress iite nani. Right, Gladys Mwari wamasimba ose ngaaitire baba zvakanaka. Anditi panapa chokwadi and ndichataura ne one of our ku intercession chaita kuti vange vari vanoikandawo paminamato prayer request. So the intercession vari panapa, please ndokumbira kuti mutore prayer request. Those who can start praying now, I know togona tine vamwe vari pa standby on a Sunday. Those who can start praying the intercession. Ngatingonamatai nababa nditi baba vasiri kunzwa zvakanaka. Baba vasisi Gladys Makirimira, Mwari anovaitira zvakanaka. Don't be stressed. Usastresseke muzukuru anditi. Usastresseke. Thank you very much for coming here. Thank you very much nekuva part and parcel of the family. Chokwadi ichocho sekuru tinotenda zvikuru sa. Hanzi chema ine vanochema, fara ine vanofara. Chokwadi tiri one muri. One wedu vanoti we are like takafana nemuviri. Urikuona muviri wandiri kutambisa uyu. Izvezvi ndikatonzi chigumwe chikanzi chatogumburwa izvezvi hamumbondione ndichisekerera. Asi zvaitika uchigumwe but munotonzwa bhodhi yese ichitorwadziwa. So umwe wedu paanenge achirwadziwa pakati pedu hatigone kurega kubatikana pamwe chete naye. Uye kana mumwe wedu akafara tesewo tinobva tafara handiti. So we are a family of love. Chokwadi ndoseindika kana zvinotorewa TV yacho kakuti seindika. Seindi TV. Chokwadi. So tiri muri imwe chete. Saka zviri kudini kamotikari kanyowani. Mukomana uyu ndiye wekutenga kamotikari kanyowani muna 2020 zvinhu zvakaoma. Atenga kabhora mukomana. Aiwa kana zvinhu zvakaoma zvese vakombera munhu wese. Kana zvinhu zvakaoma. Madhezi acho takatoita mari nayo corona covid yo. Ndotoizaka zvangofanira vanhu vari kutengesa mamaski nemasanitizer. Imi muchichema chake chimuti ndiye anenge anacho. Inini upenyu hwangu hwese ndaisatomboziva kuti kune chinonzi sanitizer kanye. Waigochizira kupi? Takatochinzwawo ipapa. Ndora chokwadi ndakataka kuzoziva kuti pane sanitizer kamadhezi ani sanitizer ndochi ichocho. Kudai.
zvaingatozikana nemadhokta kandi wangatozokune masanitizer kune chichi. Taura zvako. Isusu taizozvizira kupi zvedu. Patience chitsike. Yes, patience chitsike. Zviri sei. Yeah, tikuzviona. Thanks nekutisupporta hama, thanks nekutisupporta. Regandise number but apa hadzisi kudairika zvinezvi. Amenochicha ndafunga nhasi ndofoni yandiri kushandisa nhasi ndoshandisa. Zvinoda une tuma foni ka. Inini manje ndaita mistake pakugadzira stream yacho. Ndaigadzira neinoyi. Okay. Yes, so hama dzakawanda dzinofanira kuya mustudio tichipemberera kana Green mushauri kukura. Zvinoda kutendwawo. Yes, so link iripo vazukuru yaitinge tiri tinotaura, tinge tiri tinoonesana. Yo manazi rega ndivoti take neo. Batiko kula. Takamirira eco cash yako panapa. Kana usina kutiudza kuti eco cash yako mangwana inoita zvarini nguva imbuya vanhu avavaoni panapa. Aiwa mangwana. Aiwa ndakatotaura nawo kudhara kuya kuinbox ndakavaudza kuti aiwa kunonoka hazvireve kuti zvaramba. Inzwai vazukuru, izvezvi ndatozofunga handichape vanhu, handichakuratidzei mbuya until uyu aita zvaakapromisa. Uyu ndiye achadhitemaina kuti aiwa mangwana cheche vanotoswera vapo. Saka mbuya mangwana mazukuru. Mangwana ndakatotaura ndakatopedzana nawo kudhara. Marange, icon Marange. Hanzi murapi mukuru ari pano Sisi Gradis. Amen. Murapi ndiye Jesu. Ko Chasura ari kupiko. Chasura ndombomuzwa achitaurwa kwana Green ka. Kwa Salis Wedu. Ndeupi? Aripo mumwe so anongozi Chasura aini vanomuda stereka. Akatongoya chino vanzi yes Chasura. Yes Chasura. Handisati ndakambosangana naye. Handisati. Asi munomboenda kwaSalis Wedu kumbomuona ando kwake iko. Tichamuona. So ndaisa link, ndaisa futi phone number. But phone number hamusandibatiwo zvinezvi. Foni isarire zvino. Ndo ine data raunobva zvadhakwa. Foni yaita handisi kutombodai. Rega link ndaisa apa. Yo boy haasi kuposta mazuva anoinda. Mabasa December mabasa mamwe anomboibata mchana but ariko mupenyu. Ndiona ati zizi ndakati yo boy taura kumabasa. Zvinenge zvakapresa. Mabasa anombobata munhu. Sepapa chatombotanga kutomboita busy kutanga mangwana saka pakaipa. Unenge wauzongotiwo akaona mukana 1 2. Ndosaka toda kukuratidzai mbuya. Mangwana. Ndoda kuratidzai mbuya panapa but mbuya manje havasi muAfrican. Munhu we are people in the eyes of God. Munhu wese munhu so ndongogara. Ndosaka Bible richiti God akacreata munhu nemufananidzo wake. Hapana kutoronze black or white or otherwise nyaya dzemakara ingori nyaya dzemanzvimbo dzatinogara chetewo. Taura zvako. Kwevamwe kune chando chakawanda. Apa vanhu havasi kuda kuvaona. Hapana kana rumbokomenda kuti takuda kuvaona saka tichatongobvawo tisina kuvaona. Vanogona kunge vari offline vazhinji. Varipo zvavo. Ndaisa link. Everyone is free. Yatingwana nhasi hatina topic yedu. Nhasi hatina topic. Praxedes Govera sekuru muri sei? Sekuru injanje.
Kwako akusati kwaviri, akusati kwadoko. Risati ranyura zuwa. Kuno kutatoa kuma 29 ka. Aiwa, kuno kudzikuita idzo 13 minutes to 7. Rinonyura kuma past, yeah. All right. Plus kuno kurukurumidza nenyaya yekuti tiri muchando. Zuwa rinonyura kuma past 7 kuno. All right. Kuma half 7. Kuno tiri muchando. But kuzimba ratonyura kudhara. Yes, Marangi. Ana believe chivandu sekuru saying. Zvakamira sei apo. Ndekuno. Marangi. Ndadzoka. Unenge usina kudzoka, unenge uripo. Apa pandaona pakanyorwa kunzi tiri kupembera, tiri kutenda kavanhu nekusubscribe. After izvozvo tochizoende koona mbuya manje. Ndoya wadzokera. Saka vanhu vanenge vasiri kufarira mbuya ndosaka rungondoona ndiri low key. Kana titoripo mukoma Menas adotoonawo mbuya futi. Toripo. Aiwa mangwana ka one time. Aiwa. Menas wagona zvako. Mangwana bo. Ko Marangi isaka face ne Marangi urikuita seku. Ko mukoma Marangi urikuita seku weza picture. Aiwa kani chimbomirai. Chimboisa picture iyo. Andina picture ba. Wavhare chikamera. Neka smart kawakarova nhasi. Koma bebe aripiko nhasi? Man, Ndru? Yes. Yeah, better manje. Kepesa yakandifita we. Kepesa yakandifita we na umana ndakazonzi ndipfeke makepesi ka ameno soro bhangu rangu rakanzi. Inorovesa kaiyo ndiye military kaiyo. Yakamufita. Ndiye military kaiyo. Ndorovesa kuzimba ka military kaiyo. Iyo inotongoratidza kuti tiri masoja anosvika kure. Modzipfekera ikoko makangosvika paairport chete tokurovai. Kana endiri sekuru vevanhu ka ndibatwe. Hatibatike zvekudaro. Sekuru vevanhu kana mutungamiri wenyika chaicha ndotomufonera kutoti muzukuru idhi koyaipi futi. Do yacho. Yeah. Akumana inini tobatana kumana indangoita sign out kumana. All right, thanks very much for coming to. Kana muchiripo ndokona kuzoka time panzva damboita. Before musati maenda ba mukoma Menas. Yeah. Penya apo taude kuyawo pa live mbichana. Pa live. Togona kupe patawe manje apa pakaipa manje towards Xmas apa. Pakaya I don't promise you. January. Because basa ringi rakafasa manje, basa rakatofasa manje. Saka January to because live inotora nguwa ka haikuzoita live ye 1 minute ka. Saka 1 minute inorowesa. Video kugadzira video unongogadzira video zve 5 minutes ungoisa camera record wototaura zvada kutaura wotoposta, but live manje unoda kana kuma 30 to 40 minutes. Saka nguwa dzacho manje ama 1. Aiwa ndazwa zviro zvacho zvinonga zvisi kubatana basi tinotenda tiripo. Next year ngatite sei? Next year ngatisangane. Muito obrigado. Ciao, shalom, cumprimento, greetings. Abatiza. Wati muito obrigado. Wafunga ni mabomba.
Yeah. Marangi. Haiko kuzowanda, unowanda. Ndinochitoda kuti vazukuru vangu vauye vadi vanatso kukuona chaizvo. Hello. Right, so vazukuru kanyari but chimbondodzai imwe nyaya dzacho dzinoitika dzakawanda munyika umu. Kereka timboedha Lady Scara B. Zviri sei uncle? Ndiribo ndombuya ava vazukuru. Ndombuya vandanchireva vauye. Uncle. Mbuya. Lady Scara na uncle. Zvabva zvabuda zukuru. Usatombozvinetsa usaga vamwe varipo avo ndombuya. It is my great pleasure and honor to present to you Mbuya, my saint Ava. Mbuya saint. Yes, sweetheart. Yes, Mbuya saint. I'm okay, sweetie. How are you? I'm okay. Hey, you are looking. Ini ndatopindira iwewe yo cape so hey yanditora moyo ndakatorwa moyo kare but hey it's too much, trust me. On point, gentlemen. Rojamba kwachona. Waone. Aiwa. Apa chimoyo changu zvachiri kuita manjeka. Nobva ndanga wakabuda kuonererwa. So for the first time ungonzoda kuonererwa. Aiwa, ndozviziva kuti munozviita baba. Ndozviziva. Yeah. Otherwise zvekudidi. Did right to say Uncle Saint Wani Sekuru vari mu studio and the Saint Chief Imuri say I'm so happy guys. I can't wait to ndipiwe mukana wekutaura but I just want to say congratulations Uncle Saint. And I think this is amazing job. No, not Saint. There's this other time yandombotasa ma channel evanhu maybe munaninga ine 1000 subscribers. Not channel yake akaita in 2014 but you and me takabva kure tichomboteksirana uchindidza tishandisa Filmora Go editor papa. It was during this lockdown and we are far like this. And unozoti ndiwongo changotanga ndakatanga ndiritongorewo supporter yako ndiwongo zvinoita mwari. Zvakaoma tafamba mitunhu. Aiwa tarova pasi plus muno muZimbabwe kutaura nachokwadika Saint TV neLady Scara B, the Scara Nation ka ndo zvigiant vamwe vasangada kuti chiitika but kana tasa period yatatanga these channels ka nepatale so far ka titori magiants chamwa tisanyeperwe nomwe. Aiwa imbinga dzemashuwa tisumpinga chaidzo because ukaona channel ichiita 20,000 subscribers ne more than 3 million views within a period of 5 months mbinga noti zvekunyepa. Vamwe achimbosvora zvavo vachiti zvinhu zvacho hazvina kurongeka but kusatorongeka ikoko ka ndo kunodiwa kutorongeka kwacho. Ndokutorongeka kwacho. Nasine topic here kana kuti takasununguka kungotaura zvemakorokota tichienderera mberi. Chero zvatataura sweetheart. Chero ukada kutombondiudza wane time usina kundiudza kuti unondida kusvika papi. So nazvo zvinotenderwa. Yeah, zvinotenderwa. Marango wazipirwa. Zviri sei mukoma Marange? Mushe zviri sei tete Scara B? Ko chaonekwe Marange. Ndiani?
Handichakuonenda kuona wani sekuru vedu ava ndinoda kuita ambuya. Kotoda kuita iwo hatisi kudanana here usada kuita fani. Guys, mazondinakidza nhasi. Twins ndo mai vevana vangu ivava. Ndiri pano baba, ndekuno. Handigone nayo. Arangi. Saka musha wenyu hausvikiri zvekumhanyazve. Inda. Mashandiro anoita Skara naamunoita sekuru handingasviki zvekudaro. Urikuona kuti mukadzi uyu anotonerwa kutoti nditorerwe nenyaya yekutoti kana uringori lezi kudai haambozvione zvese haisi type yaye inonyengerwa nemabhisikitsi. But sekuru ndakumbokuwanzirai, sorry. Kakuchema kenyu sekuru kanozoita kuti mutorerwe manje. Dora chibude. Ina pana. Watobuda so. Marangi, watobuda so. Ndamubudisa. But you know what she sekuru saying? Like my life is okay. Hello everyone. Hello. How are you guys? We're good. Maswera seiko uncle. Uncle. Lady Skara, how are you? Did he say? I'm okay. Did he say city? Did he write? Seguru, congratulations in 20Ks. Ndiye Mwari chai. Ndiye Mwari. Without you, that is not possible to pick up Mzukuru. Thank you. Don't thank you kwa uri. Thank you. Yakakwira ndege yakasvika zvawakanitumira. Aiwa ndaziona kana yakasvika tinotenda hangu. Ini ndakapfeka maski handisi kumba chemu. Wambondiudza muri sei kwauri. Alright, sekuru ndokumbira kwakumbotora mukana wenyu 2 minutes ndingotenda vazukuru venyu. Alright, thank you. Alright, ndingantaenda kuintroduce kune vasingazivi Woshanti, she's our director ku Saint TV Foundation. She's the lady behind zvese zviri kuitika ku Saint TV Foundation neteam yanoshanda nayo. Wow. Thank you very much. Wow. Thank you very much. Give me a t-shirt all the way from South Africa. Wow. Thank you, Shanti. Alright, you're welcome. Makadiko vazukuru vasekuru, chekutanga dongo kutendai nesapoti yenyu yamuri kutipa isu seSaint TV Foundation. Guys, program yedu iri kuenderera mberi, muri kutibatsira zvakanyanyisa. So far ndine mari yakawanda yandareceiva kubva kune vanhu vakati wandeida kungokutendai guys. Mari yatanayo right now imari yakusvika about 2,000 rands. Ndichitaura mari iri kumarandi tete. Ndofamba ndakarongeka sekuru, ndafamba nebhuku rangu because nandichiziva kuti something like this. Munhu anondishamisa mashandiro aunoita because no matter kuti uri busy sei, uri pabasa, unofamba time, now uri muroad, but still. So ndine bhuku randinaro iri panapa iri. Kamera yangu ichandikanganisa. Handisi kuona kuti ndoriratidza sei, but anyway. Handiti kana variona ndinotenda. Ndoda kungotenda vanhu vari kutibatsira kuSaint TV Foundation. Ndine vanhu vakati wandei vari kutibatsira, tine vamwewo vakaita mapledges
vasati vabvisa. Ndinovimba kuti muchabvisa sekuvimbisa kwamakaita. And also ndine ma-anonymous 4 vandichada kutenda. Tine one anonymous akatipo 500 rands, and then tine one anonymous akatipo 250 rands, then tine one anonymous akatipo 200 rands, then tine umwe anonymous akatipa 100 rands, and then ndoda kutenda wanonzi Tino Muzezi akatipo 2. Alright, network amenoti yadi inenge yasitika ndeti. Sorry, pane ko yanga yapinda. Ndigotendawo zvakare sisi Sara akatipo 150 rands, Pilile akatipo 350 rands, Spiwe Mavindidze akatipo 27 US dollars, and then Magaya Creation kana kuti Shinga akatipo 250 rands, and then Tendai Chengeta akatipo 100 rands. Ndoda kungokutendai guys nesupport yenyu. Pasina imimi hapana inini. Kuti ndinge ndiri pano kuti tinge tine inonzi Saint TV Foundation, it's because of you. Ndinopa kutenda kukuru guys. Ndoda kukupai kutenda kukuru, handisi kugona. I'm so happy. Ndikufara zvisingaite ango. So mari yatanayo right now in cash tine 2000 rands. Okay. Aiwa, tinoda kutenda chokwa. Ko uzonivumisa. Ango ndomira kuita pari dzikamai. T-shirt iyo yakatobva kwandiri, ndiri kuiziya dzikamai. Alright. Nedzikara waona dzingura waina Uri kushanda mwana wamai vangu. Thank you so much guys. Thank you. And then no anonzi Mukoma Samuel vakanga vapota tipo 55 US. Mukoma Samuel, I'm still waiting for you and I really want your money. Ndoda kuishandisa. Kana varipo ndokumbirova ndiuyire kuinbox kwangu panhamba dzinoti 06 +27 614 372 406. Please Mukoma Emmanuel, Samuel Manyimo, inbox me panhamba dzinoti 0614 372 406, code it +27 South Africa handiti. And then angu muzukuru wenyuranga akaita +27 +27 614 372 406. 372 406. All right. 406. Yeah, saka ndoda kupa kutenda kukuru kune vanhu vakaisa ruoko nemiwo vari kuramba vachingotinamatira kuti foundation yedu irambe ichienderera mberi. Ndokupai kutenda kukuru. Hanzi musafile bhedhi kuti aiwa inini handina kubvisa. Mangwana muchawanawo, muchabvisawo patinenge tisina kuwanawo, handiti? So I'm forever grateful guys. And also uncle ndiri kumhanya, sorry. I know. Vanofarira Saint TV muriko here uko. Lediskara ndichatanga neumwe wangu. Ndiri kuti ndine logo redu, guess what? Logo redu reSaint TV Foundation rakabuda. Saka kune vanorida change tichiritengesa, it's only 50 rands. Logo redu reSaint TV Foundation. Nice. I'll get you my inbox. Anditika angu ndosaka angu vasiri kugona, vasikugona kana kugara, vakatoitira t-shirt yavo kudhara ine logo ravo. Angu munogona kutsiratidza, inini handisi kumba, ndosaka ndisina kupfeka t-shirt yangu ine logo. Guys, forgive me on that. Rungonzwa kutswa. Angu murungonzwa kutswa so. All right. Okay.
Wow. So that's Aitona tisinyatsona. Yes, there we go. Wow. Wow. So Wow. logo rakanzi Saint TV Foundation, and then pazasi pacho rakanzi Sinti 09122020, and then rine vhesi yacho mukati munogona kuzozviverengera inoti Esther chapter number 4 from verse 13 to 14, such as time. Unonzi such as this time handiti? Yeah. Uncle munozovabatsira kuverenga handiti? So I just want to thank you guys nesupport yenyu. Kune vari kuda log ndibatei kuinbox panhamba dzinoti +27 614 372 406 ndiwo nhamba dzedu, toita nyaya dzacho nai mongoudzana guys. Ndokutendai zvizhinji. Kune vachiri kuda kuramba vachipa support, mukana uchiripo guys, atiendesi zvinhu musi wa paChristmas takuendesa zvinhu izvi for New Year, nekuti pane vamwe vakaita mapledges vakati vachatipawo mari dzacho after 25. Saka takati aiwa hatingamhanyi, tinovamirira tozoendesa zvinhu zvacho ka1. So ndoda kutendai nesupport yenyu guys. Inini panapa handina nguva yakawandisa, tobva tatichi much love. Thank you very much. Guys, kukomenda nekushare, like and share handiti. I love you all. Ndimi wenyu Qiniso washandiwe kwaMugepe. Much love. Thank you very much. Bye bye. Thank you so much. Thank you so much guys. Katoda kuti taura nechokwadi ka timu ukaona mutimu mune vanhu vanozvidedicata kubasa sezvizvi at all cost. Ukaona mutimu mune vanhu vari vibrant, vanhu vari energetic, handiti energy kunge vanchoga saoshanti guys. You enjoy kana nebasa handiti, you enjoy, you know. Oshanti, Mary, these two ladies, to tell you the truth, nevamwe vakawanda. We've got the likes of Rosie Mgumira, anotisapota zvakanyanya. We've got the likes of Tendai Chengeta. We've got the likes of a lot of people guys. Vari kumira nesu. Ndine muzukuru anonzi Shinga, handi Shinga zvakare. She's a wonderful person. Vari kumira nesu zvakanyanya. Tine anonzi Nubian Queen in the UK. Thank you very much vazukuru. Thank you so much. Handigona kutaura mazita mese, makawanda munomira nesu. These ladies, these people. Tine Craig Marshall. And Craig Marshall guys, handiri kunyeperai, vari kutiitira zvakanaka, vanotisapota zvakanyanya. Tinaye your boy Beats, and your boy Beats, he supports us as well zvakanyanya. And our channel hatisi kumira, tichatongoenda mberi. Basa redu rakanyanya vazukuru. This one is not just a channel, handiti, but inzvimbo yekutosandura upenyu hwevanhu. Handiti haisi nyaya yongoita celeb gossip. Aiwa, tinotaurana zveceleb gossip, but nyaya yedu yakanyanya ndeyekuti tinge tiri tinoshandura upenyu hwevamwe. And very soon tine tichiita mavideos 2021 tichange tichitoenda paground tichikuratidzai kuti apa there is a need, apa wotaitawo kusvika pakati patinokwanisa. Channel yedu wai ndichikurudzira kuti tinge tiri tinoona zvizere mavideos tinoshare nevamwe. Channel yedu ine percentage yaichange ichibvisa each and every month yainenge ichitoita basa iri vazukuru. Handiti bozi ndakaona kuti mulife takaita zvinhu zvakawanda, but most of these things tine chingoita zvinhu zviri zvekuva selfish, zvokungoda kungoti inini ndinge ndiri right. But on this channel takaidedicata kuna Mwari kuti Mwari let this channel be a life changing channel kune umwe munhu. Handiti be it mumarriage mako, be it munhu anenge vasinawo zvekudya zvekupfeka. This channel Saint TV ngainge iri inoshandura upenyu hweumwe munhu. Handiti ndoeziva kuti tiri vanhu tine zvakawanda zvatinenge tichida,
we've got a lot zvatinenge tichida, but zvogondibatsirei handiti zvogondibatsirei kuti every day ramwari rega rega ndinongomuka ndichingofunga inini ndichingofunga vana mainini venyu vana zvisikana zvezvi ndichingofunga mhuri chete. Iko kune vamwe vana vari kurara panze vasina kupfeka zvinodziya, vamwe vana vari kurara vasina kudya. 2021 leti ichimboti 2021 mwari this year 2020 zvazvakandiomera, but 2021 upenyu hwangu ngaunge uri unowinza sanduko kuna someone. Chingoita one munhu waunongowinza rasanduko kungoti anga asina masocks ari kutonhorwa tsoka, ndoda kungomutengerawo masocks e5 rand. Handiti ndoda kungotengerawo mumwe munhu pema yeboots ye10 US. Handiti usangorarame from 1 January to 31 December muzukuru pasina kana munhu wabatsira. No, it's wrong. Handiti it's wrong kungorarama upenyu uchingozviraramira iwewe wega. Chakanyanyokosha ndechekuti tinge unge uri unoita zvinhu uchirangarirawo vamwe vanhu. Handiti Lady Scaraby, thanks very much for coming. Thank you very much for coming, guys. Let's go and subscribe also to Lady Scaraby. Tinobatsirwa ikoko. Handiti nditete vevanhu. Manas anga ari mu studio. Let's go and subscribe Manas Chibanda YouTube channel as well. Tonomsupporta mukomana uyu. Handiti is part and parcel of Saint TV family. Handiti also tine another channel yedu yatiri kuda kukudza. These two channels in the future pane pachiitwa zvakawanda. Handiti toda kuvigira entertainment, we want to bring you everything. Package yachona ingeri yakakura pachannel idzi. Handiti so let's help also to grow Saint Trending TV. Saint Trending TV zvinhu zvinge zvinoendera mberi. Handiti azukuru, at least ngatikurudzire umwe munhu to subscribe pachannel channel ine vanhu pamoyo, a channel which is having iwewe neni pamoyo. Handiti no channel handisi kuti zvinoitwa nemama channel get me ndibate zvakanaka, zvinoitwa nemama channel handisi kuti zvakaipa. No. But what am I saying? Ndiri kuti tikasupportawo Saint TV, at least you know kuti zvoni we are giving back to the community as a channel. No matter kuti tine mari shoma sei, but we are a channel iri dedicated to pakupa back to the community. Handiti life ndo zvairi izvozvo. So let's subscribe, let's encourage vamwe vanhu, hama dzedu ngatitumirei vari kunzewo kwenyika, vari kupi, vari kuZimbabwe. Let's share the link now. Vange vari vanongozoti no, there's a channel inoitaurwa zvayo zveceleb gossip, but behind celeb gossip there's something bigger than that. And there is something bigger than that pachannel yenyu vazukuru. And this channel haisingori channel yaUncle Said, ichannel yedu tese. And ndosaka tichidanwa kunzi Said family, Said family of love. And we are a family share love. That's why pagroup panapa kana ukataura kuti une problem, uri kurwara, totorine team inototadza kudya ichinamata newe. We are a channel inotenda muna Mwari, and we believe in the power of prayer. And ndosaka uchiona kuti paSaint channel, Saint TV family channel, tine group rema intercessors. And nhasi ndanga ndichiitirwa zvakanaka, matestimonies atiri kusangana nawo kugroup ikokoka. Mwari anoshamisa. Mwari anoshamisa. Ndaona matestimonies anotyisa. So what am I saying? Bata number idzodzo obva wangokumbirawo kunge uri unoedwawo kugroup ikoko. Handiti wovapa information izere because havasi kujoinisa vanhu zvautana mwana anenge achida kungouyawo. No. Vari kupinza, they are too selective. Havasi kungojoinisa munhu wese.
ukasava profile yako yakakwana vanogona kungorega kujoinisa, of which kana uri munhu akatendeka unonatsovaudza zvauri wovapa full profile yako and then wojoina magroups avo wova part of the family, woenjoya day to day running yeSaid TV, yeSaid TV Foundation as well, uchigara uri updated, uchipawo maideas ako kuti apo dai tadai. This channel maraniro atinoita this channel, even these live streams, they are the same managers who are running this channel. Mukaona tisiri kuita ma live streams, it means kuti team inenge yakamboti chimbomira sekuru tinezva toda kuti timboita pamberi apo. This channel doesn't belong to one person. I wish dai ndaigona kungoita decision ndiri ndega kungoti ngatiite so, but my decisions anoitwa nemi. You are the owners of this channel, and you are the owners of this channel. Munotori ne right yekutoti anko toda kuti timboita takadaiwo, anko toda kuti tikaona zvakati zvino revenue yedu dai tambokava pakati tozoona kuti todi. You have got that right, because this channel hatina kuitanga, of course inogona iri yakacreatewa naUncle Said, but haina kutangwa ichinzi izobenefita Uncle Said, haina kutangwa ichinzi inge iri chinhu chinobatisiswa kunzi Uncle Said channel yavo. That's why even myself I don't like statement rekuti pachannel penyu uncle. Ngatiti pachannel pedu. This is not my channel. I don't like vanhu vanototi pachannel penyu. Pasi pangu ndepangu newe udaondiramwirani channel yakakura kudai, handiti? So let's be part, let's go and join my groups, Said family channel. Also toenda ku Facebook page, pane Facebook page to let's go and like Facebook page yakanzi Said TV also, handiti? Said TV. Tobva taenda ku WhatsApp, kunonzi ku Facebook zvakare kune group rakanzi Uncle Said Zimbabwe official, handiti? Uncle Said Zim official. Let's go and join. Also group ikoko tine tichikupai zvakasiyana siyana. Tofollowa nawo futi paInstagram akumayadhuko atisati kunyanyozikanwa. So variko kumayadhi ikoko tinongonofollowa nawo Uncle Said, handiti? Uncle Said Steven. Tobva tangofollowa nawo, uchindifollowawo ndichikufollowawo, handiti? Post toda kuti tinge tiri tinobata kuma avenues kwese pazukuru, handiti? Chinova chinhu chakanaka. Alright, hanzi naMarange mari inouya sekuru asi chinotanga rudo baba musha uno. Thank you very much. Mari haisi chinhu, that's very true. Mari inini handinyanyokoshesa mari, but tinokoshesa vanhu, handiti? Tinokoshesa vanhu nekuva nerudo. Ndosa uchiona kuti kana ukandinyorera ku WhatsApp chero ndanga ndiri busy zvakadii ndogona kunonoka kupindura, but pandopinda online nyango ndiine more than 100 messages, we make sure kuti tinotaura newe, tinokupa attention, handiti? Vamwe vanhu vakawanda ndakutotaura ne-hundreds of people, but tasaka nawo pachannel tatova a big family, handiti? Chinova chinhu chakanaka. Anna Shailin hanzi basa mukubata kule, rambai makadzvanya. Thank you very much. Ko Shailin basa ringangofamba kana usipo here. Credit yese ndinongobva ndaitora ndoidzosera kwauri. Thank you very much nekuona nekushare handiti? Ma videos. Right, Mano Mtupo, zviri kudidi mzukuru. Thank you very much. Thank you so much ne support yese ya muri kupa pachannel pedu. Munoramba muchingo support, handiti? December unoyo vazukuru ngative safe also, handiti? Patinofamba make sure kuti zvinhu zvako zvese zvakarongeka munguva rekubirwa. Handinoedza kuti pane vamwe vanhu vanotori neanointing yekuba, so ngativangwarire vavo patinofamba, patiri kuenda kumisha, vari kucrossa maborder. Make sure kuti your things are safe vazukuru vangu, handiti? Mofamba zvakanaka. Nyasha dzerwendo kumunhu wese, every member yeSaid family. Nyasha dzerwendo ngadzifambe naye, handiti? Ndaisa link vazukuru, tinongotaura chero, nhasi tinongotaura chero freelance, handiti? Handiti?
ada kupinda mustudio uyai mustudio and kufara zvangu vamwe vangatozobva vachiti Lady Scarra B nauncle vari murudo. Of course tinodanana anditi tinodanana nekudanana kwatinongoita nemi mese anditi so mungatozokanganisika mukati asi ndo mbuya ndivavo mbuya vachona but musazvitore serious tine tichifara zvedu anditi vazukuru kufara ndoiziva kuti vamwe vangatozokecha mafeelings kuti kondeipi haiwa sekuru vachiri vega anditi tine zvakawanda zvatoda kuti tinge tiri tinoita zvekuti hatisati tanemukana wekuti tinge tiri tine shamwari handiti dzekuva nadzo pari zvino. Muri yakura vazukuru vacho mune muchida tension yakanyanya so kana pana mbuya zvinogona kunetsa futi handiti varipo muzukuru anointing kuita kuzodzwa kunzi angari anotora so tinotochengeta midziyo yedu ose nevana vedu handiti also ngatipfekei mamaski vazukuru. Corona ichiriko, COVID-19 ichiriko out there, so let's protect ourselves, let's protect others from this deadly pandemic rakatiwira udenda iri. So ngatipfekei mamaski always kwese kwatinenge taenda. So pazvikora muchadopinda mustudio mustudio tizotandara handiti mustudio tizotandara zvedu. Nguva ndiyoyi, nguva inogona kuzoshayikwa mangwana, so patinawo mukana ngatimboshandisa. Ndoda kuzombotsikisa wene. Davida wakatambawo kusvika mai vapota. Davida wakatambawo kusvika mai vapota. Miriemu ndokuimbawo neni ndoimba. Marangi aikoni neni ndoimba. Urundwa here ndisekuriva vari kuimba zodichemedza idzi dzine dzakatotanga nekutombochemedza inini pamwe pachona dzinochembedza nekukomborera zvese one time. Taura zvako neno pamwewo ndine ndakatombokomborerwawo. Aiwa sekuru aiwa. But chimbondiudzawo kamuzukuru. Advice yaungada kumbotipawo panapa semhuri takatandara hedu kudai ndeyekuti kudii chero advice yaunongoti ndoda kumbopawo advice. But chekutanga inini kutaura hakusi kubasa kwangu asi ndichambozama. Aiwa iwe kubasa kwako ndokuziva kuti nyange tikakupa 24 speed unoichinja chikwira makati. Sekuru chinoitika chino chandinoona hangu isusu sevanhu semhuri handiti. Kusangana kwatakaita panapa hakuna aiziva kuti tichazosangana. Asi ariko akanga akazvironga kuti vanhu vachazosangana ende vachazokurukura zvakati. Saka kana tasangana kudai sekuru muri kundizwa here? Ino zvetasanganiswa ndiMwari zvetasanganiswa ndiMwari manje isusu pachedu chekutanga tarira kunaka kwazvo kana hama dzichigara pamwe chete nerudo pamwe chete nerugare zvinofadza izvozvo. Saka chekutanga
kuti isusu pachedu tive nerudo ende tichinzwirana tsitsi, izvozvo zvinhu izvozvo zvinokwanisa kugadzira kuti musha uno unokwanisa kuzosvika kure, nekuti pane rudo chaipo chaipo ruoko rwaMwari runenge ruripo. Saka muchiona kuchinzi ukabetsera zvinozouya kwauri iwewe zvakawanda kudarika zvawaburitsa. Saka nemuono wamuinawo sekuru ende tinotenda netimu yese yamuri kushanda nayo kuti muri kuronge zviro zvine ramangwana rakanaka. Chinoita manje kana mukaronga chinhu chinoita kuti chibatsirewo umwe munhu kana kufadzawo mwana kana kufadzawo umwe munhu, ipapo Mwari anokupai makomborero ende mufaro wenyu unokwanisa unowedzerwa taimuzi kakawanda, kwete kashoma basi guru, kakawanda. All right. Tichikuzwana naye. Yamboita kakukata mishani. Apo wakundinzwa. Asa zvakanaka. All right. Kuno ndoko yamboita kakukata. Asi ini nanyi muri kundinzwa zvakanaka here kana kuti hatisi kuchazwanana? Sapati wataura aiwa ndiri kukunzwa zvakanaka loud and clear. Pati wataura pekupedzisira ndo yatsina kunatsonzwa wati kuti ndati tinotenda sekuru nebasa ramuri kubata nevese vamuri kushanda navo, tichitiwo rambaiwo makaise moyo yenyu pamwe chete ka. Ngatirambe takaise moyo yedu pamwe chete kuitira kuti tiite chinhu chinobatika chinooneka. Ende rambai muine muono wamuinawo wekubatsirawo vana, wekubatsirawo vanhu vasina vanochema muchinyaradza. So naizvozvo ka zvinoenda kuti munovhurirwa mamwe madhoo amanga musingafungiri kuti muchasangana nawo paupenyu hwenyu. So zita ramakazvipa rekuti sekuru ka rinorema, ringange diki asi rinorema. Ende chinhu chamuri kuita chingange chidiki but chinhu chihombe. Ipapo uri kurevesa zvako ibasa guru rinoda kuti tese tibatsirane. Amai vakanaka zvavo ava. Ndabenda kuzwa nemabayo Faith, ndadzoka izvezvi ndichiti ndazorora. You have started again. Mai vakanaka zvavo. Marango noti kudiwo nemukadzi uya. Inango kandiri kufunga kuti ndingobva ndangomudza kuti Lady Skara ka chingondidawo hangu. Inini hangu handigone kutaura zvakawanda nekuti ndaamai wangu ndimama moyo. Aiwa, no, it's okay. Oh, all right. Mwanangu inzwawo hako zvokuitika. Saka kana unogona kungoswera agoya kuseri mwanangu akuda kutozviintroducer. Saka unogona kungoswera watatongori nemwana wedu pakati. Togona kungoswera tane mwana panapa. Ari pakati koyo already. Tingaramba baba. Baba angaramba. Baba. Ye muridzwa. Uncle, ndokuroka 1 minute. I think network yangu iri kujamba jamba. All right. Over to you. Over to you. Lady Skara? Lady Skara B? Hello? All right, it's okay. I thank you so much. Musha unondoudira the first thing kuti panofarwa vanhu vanenge vakasununguka. You know this is December.
we are being stressed in my Christmas present, we are being stressed in January. Yeah, I Yes. can hear you. I can hear you. My network is bad. Let me just go. I can hear you. So All like what I right. was saying, kuti this channel panofarwa. Besides kufariwa, we are doing a great job, Uncle Saint, and I'm so happy about you having a Saint Foundation. That's great job, guys. Honestly speaking, and Ininangu personally, I'm so happy because I know your journey because we started it together, and that was not easy, guys. And to find only one subscriber, kuti ya subscriber, 10 subscribers, it's not easy. That's why you see kuti nemukufamba imomo, some people will be like feeling jealous kuti vana vanhezuro vano ana Saint anasikara vakaita channel pa lockdown, they are over us, you know. So now people vanenge vakuita kakurwadziwa, but not knowing kuti you have to learn. Ukaona munhu ari kumberi kwako, ramba wakabatirira uchidzidza. United we stand and divided we fall. Then pamwechete we can make it. So I'm so proud, Uncle Saint, with what you're doing. 101 subscriber. You want to plus my challenges at no sangana now. Akawanda, honestly speaking, is my YouTubers, is my celebrities. Some people tend to judge you. Umwe munango nakukudza kuti ukutaura nekukasika ita chinono, then tomorrow waita chinono umwe ukudza kuti no wanonoka dai wakasika, unenge watone confusion. But to me personally, I just thank God kuti hatisi kunyanyosangana nazvo yedu kuSkara Nation, but unenge uchizviona kune mama channel kuti zvakaoma, ukada kuti present something, negative comments, and upon negative comments they drain your energy, then you feel weak, you feel kuti wakuneta. So what I've realized by doing my life, like what Sekuru is doing, imimi ndimi vanhu vacho, it's our family channel. Munotimutsiridza mweya wedu patinenge takaneta paya, we come out, we do live, you contribute, you get in studio, we share, then life goes on like that. We'll be learning each and every day. So I'm so happy for you, Uncle Saint. I'm so happy from the bottom of my heart. Mukubata basa hombe, and aneborando anomakwa. Ukanzwa people are not happy about you, then tafura yacho inogadzirwa papi kana pasina ma enemies. Ukatoona dislike, it's okay. Dislike iyoyo ndo inotoita kuti pange paine like actually. So that is it, Uncle Saint. I'm so happy. Saint TV munodadisa, keep the fire burning, keep supporting Uncle. Kana munhu ari wenyu, kana family iri yenyu, no matter munhu atadza zvakaita sei, you just find a reason to hold on nekumudzoreredza mune zvakanaka, not like blaming kuti watadza dai wadai. Zvinongoita mune zvakanaka. You respect us, we respect you too. Then sotofamba. I think those ndanga ndinazvo hangu. Oh, wow, thank you very much. Thank you so much, Lady Skara B. Guys, ndofunga muri kungonzwa mashoko ari kutaurwapo, mashoko akadzama chaizvo. Ndinokurudzira kuti mubve matonanga tichipedza live streaming yedu, handei ku Lady Skara B. Munonodzidza zvihombe, munonodzidza zvakawandisa. Ndaitoti ndichatozotaura nemika, ndakanzi nevazukuru kune masuggestions ari kutaura kanzi timboita bedroom talk, ndikati handichazotaura natete Lady Skara vange varipo. It's okay, yeah, no problem, it's okay. Imi muri kuimbira uku ndakatombodzidzisa vange vachitaura kuti next weekend date ripi nenguva iyi, then totokusanogadzira. Alright, ndichaita kuti vakunyorerei message, vachauya vokunyorerai. Pamusoro isekuru. Regani muresa muzukuru wangu, this beautiful lady achangopinda, angazoti ndamuignore, but ndo panapa. Pilile, saubona. Hello, Sekuru, linjani? Siyapila njani wena? Ngiyaziphilela. Hello, Lady Skara. Lady Skara network. Siyaphila unjani? Ngiphilile mina. Ngiyaphila unjani? Injani impilo yakho? Unjani abanye? Mina abanye baphilile sisi. Ubukeka umuhle nje.
Awumuhle kakhulu. Nami ngimmonile uthi oh lo. Inhliziyo yami manje iyadlala kakhulu. Mangimjengile kahle. Okay Sekuru, uthe uthi ngingene ehlelweni. Ah, ngiyabonga. Just to thank Umuhle too. Ngiyabonga. Philip. Yes, Philip. Sekuru. Yes, Sekuru. Uri Ndiri boy. right zvangu Sekuru. Ndiri boy zvangu ini. My network is right. Usatize mstudio ndoda kuti usare uri mstudio. Lady Scarab network yavo iri kunetsa. Thanks very much Lady Scarab nekuuya. Thank you very much nesupport. She inspired me a lot, this lady. Nebasa rake. I think she was the last person wandakaona channel yake. Chatanga chai. Isati yatomboita kana 500 subscribers and then ndakabva ndati kana Lady Scarab vachiita channel, even myself I can do the same, tikabatsirana nevanhu. Handiti right. Marange une zvongo uchida kutaura? Philile usantize please, usantize, phone haina problem. Handisina zvandaida kutaura vana Lady Scarab. Oh, varipo. Tingangoti mese maYoutubers Sekuruka. Mese henyu. Rambai muchite basa ramuri kuita. Munhu chingoisa effort pachinhu chako chakuda kuti chibude chinobuda chete. Nesuwo tingoripo pakukusapota isaka. That's very true. Maita basa. All right, thank you very much Marange Icon nekuva nesu nesupport. Support yako ka handichagona kutoramba ndingoti thanks because you support us very much. Thank you so much. Yeah. Philile ndafara sei kuona? Ndafarawo kuti mane 20,000 subscribers. Tane 20 family yedu yakura. Aiwa yakura Sekuru, tinotenda Mwari. Tinotenda vese vanotitsigira. Yes. Asi uri kangano here kuti uri mubhodhi? I know Sekuru. I know Sekuru. Guys, rega ndikudzeka. This wonderful lady ari mustudio ka pane zvakawanda zvinoitika behind the scenes. Handiti this wonderful lady anonzi Philile, tomuti Philile edu Spilisiwe. Handiti she is doing a great job pakusupporta Saint TV. She's part and parcel of our great team. Handiti ku Saint TV Foundation and Intercession. Ndanga ndichitomboudza ndichiti tine matestimonies akawanda atiri kusangana nawo. Alright, mira mbichani. Ameno dofu iri dofu iri. Amenoti mwana wano handina nzvadzi nemwana wakadai. Ibvo wabva zvako kana wanga wakasubscribe bvisa subscription yako uinte uyu. Handina vazukuru wakadai. Hatina muzukuru akadai aiwa. Anotaura mashoko akapusa kudai. Ibvo watora subscription yako uinte zvako. Mudelete mublockei. Ndatozvidzima. Right. Over to you muzukuru. Ndachitovaudza nyaya yematestimonies atiri kusangana nawo. Kuti kuri kuitwa zviombe kumaprayers. Yes. Yeah. And also neukama hune vanhu. I have never seen vanhu mugrupu vanodanana sezvandiri kuona kumagroups eSaint TV. Amenoti unozvionawo sei? Ichokwadi Sekuru, tinoti vanhu ngavatijoine voona rudo ruri Saint TV Intercessors, and matestimony tiri kureceive matestimony akawanda and anoshamisa zvekuti tinombopinda pama-midnight prayers. Tinopinda pama-midnight prayers nanasisi vedu voshanti and vamwewo, and matestimonies ari kuuya. I'm the one who anofanira kupa testimony. Alright. Chindudzai muri kuti
zuva rematestimonies muri kurironga riniko nenyaya yekuti I've seen a lot of testimonies and a lot of you guys, a lot of us vari mugroup machona toda kutombotaurawo matestimony kumbouyawo seizvozvi palive toudza vanhu zviri kuitwa naMwari through Saint TV channel. Tingazviite zvarini? Tichataura hatingajambe protocol. Tichataura yes, tichataura navo kuti vatipe deadline yokuti tiuyewo tichitenda Mwari through that call. And we encourage vanhu kuti tibatsirane pagroup iroro. That's very true. Also, ndanga ndichifunga kuti zvoni ndichazoisa vangu suggestion yangu, but handifunge kuti vanondirambirawo sasekuru vevanhu yekuti tizova nezuva rinonzi rethanksgiving ratoita live, vanhu vachingouya vachingotaurawo zvakaitikawo muupenyu hwavo kusvikawo infact 2020 achitanga kusvikawo zvinezvi Thanksgiving in general wa 2020. So I was thinking kuti tichatozokanda futi kwamuri. Yes, Thanksgiving. Tichazotokanda kwamuri. Last time pandori nemunhu akatomboti uncle, what are you planning for us pa New Year's Eve? Kati ndichataura nevarungu varidzi vebasa kuti zvinofamba sei. Okay. Yeah, ndizvozvo Thanksgiving tinofanira kutoita nokuti hey, gore iri ranga rakaoma, tinotofanira kutenda Mwari. Rinwe ndo ranga rakaima. Ranga rakaoma. Yeah, that's very true. Unozoti kutongova mpenyu chete izvozvo it's enough kukudza Mwari. I always talk about a lady anonzi this other lady anonzi Lindy Wemasaka, mainini vangu. She was one of the first subscribers pa channel panapa, and pa COVID yaipapa akabva akashaikawo just I think 2 months tichangotanga this channel, and she was one person ndikakudza kuti the first 10 videos I think dzipa channel panapa ndiye aitonyora script, because she used to say uncle itaima tidzidzisai vanhu nenyaya dzemudzimba, nyaya dzezvinhu upenyu hwevanhu. Pandaibva ndamuudza kuti zvona handina chekutaura. You know, this lady she used to write obva anditumira kuti if ndo script taurai about this. She inspired me a lot. So amen. Asi ndinotenda Mwari nekuda kwekuti with you guys the likes of you, the likes of Ana Mary, the likes of all those guys, Woshanti Mugepe, Qiniso, you know, with you guys muri kundisimudzira. Takadirwa of course munhu wataiva naye pekutanga, nguva yaMwari hatigone kuiramba, inenge yasvika, takazvigamuchira. But God replaced with a lot of people pa channel panapa, vanhu vekuti vandinotemba navo shemu. Ndotemba nemi guys, ndotemba nemi zvisingaiti. Zvekutozva kuti haisi nyaya yeYouTube chete, haisi nyaya yesocial media. You know, some people they will say iwe someone ari kutoti achitoona panapa anenge achingoti ndezvepa social media, zvepa social media. Ende chimwe chinhu chandida kuwedzera sekuru, pane chimwe chinhu chandida kutaura nechekuti pa Saint TV hatisi kuita competition. Tiri kuita special pa foundation iyi, hatisi kuita competition, tiri kuitawo nemwoyo yedu yese. Hatisi kutevera anangana kana kuti chii. Pashoma ipapo paunenge wawanawo chingopawo. Hazvimiriri kuti uite mari yakawanda kuti tese tiri kutoshayiwa, but kana une chido mumwoyo mako chekupa 10 rand yakatowanda. Nawo zvikoro zviri kutovhurwa, mabhuku echikoro anotodiwa, zvakawanda zviri kutodiwa. So tinototarisirawo vanhu kutiwo tibatsirane, tibetserane kumusha. Zvinhu hazvina kumira mushe, So tinokumbira ruzhinjiwo
kusapota foundation yedu. I remember this other day ndiswera nezuro here kana kuti 2 days ago pandaitaura newe uchitaura kuti zvoni uchindoonesa wakabva wandipawo mamwe maonero uchiti ndaifunga kuda kuzviita zvefoundation but ndaishaya kuti ndotangira papi, because sometimes munhu unenge uchizvitarisa wobvaona ungati maybe zvandinazvo kana kuti mari ndinayo ishoma ingabatsirani, but you see as a team tikauya tikabatana takadaiwoka, number one this foundation haidanwe nezita remunhu, haigone kunongedzerwa kunzi anko ndo vega varipo, no. This foundation inodanwa nezita refamily, right? Ngatiti saint let it be a surname, inongova code chete yatinozivikanwa nayo. Saint Pilile and ini ndotonzo Saint Stephen and why tikungoita this is not anybody's name, this is not my name, but saint ndakuda kuto explain today harisi kuzita riri pachitupa pangu, but this is just a code and vanhu vakatitarisa ngavati vachiti vanonzi masaint ava truly they are walking nenzira yemasaints. Ndopaiva nevision kubva zita iroro richitsvagwa richigadzirwapo. Tiri kuti even tiri pachannel, even the way I present myself, the way I talk, vanhu ngavati but sekuru vaivaika zveshuwa zita rekuti saint, let it be a code yatinozikana nayo kuti Spilisiwe uyu for real she is a saint. Vanhu ngavangoone zvakanaka machannel, vanhu vanoita zvakasiyana siyana, vanhu vanoita zvavanoda, but panapa ngatinge tine gwara ratina rekudanana rerudo. But you guys, you love shame. Kana kune vanhu vanoda vanhu dai vaimbouya endai muno requesta kukandwa kugroup iri vazukuru phone numbers dziri panapa dzandiri kuisira yapo. Go and request wovapa profile because havangokukande mugroup machona mutorina vanhu vakawanda they want to join this group, but vari kukoniwa nenyaya yekutadza kuprovide profile yavo yakakwana. Vamwe vanenge ari ngori chighost, hapana photo, haataure zvinhu zviri straight, so haujoini because tikuda kujoina vanhu vanozivana, vanhu vanenge vakatendeka and yes, vision not anongozosvika otuka. So ndichidzorera kwauri muzukuru, tichibva edu tazovhara, ndezvipi zvauri kuda kungotaurawo kumhuri yeZimbabwe, to thousands of Zimbabweans who watch, vakatarisa nevachazoona this video? Mukanditendera nditaure nendevele, I'm not good in Shona. Yonoizwa ndotoramba ukatoninzwa ndichitokumhoresa nechindeereka, ndine ndichitoda kuti ubva waramba uchitaura nacho. Please do. Okay, bahlazuli beZimbabwe, siyathanda ukulibonga ngosekelo lenu olukhulu kuleyo Saint TV channel yethu esikiyo. Siyabonga ngothando lwenu lapho elisincedise khona through this foundation, Saints Foundation family esiyenzayo eqalileyo, njalo ke siyathanda ukuthi kukho konke lapho elikhona, amazwe onke lapho elikhona, amaZimbabwe amahle, siyacela ukuthi lincedisane lathi ukuthi sincedise abaswelayo. Singeke sathi abaswelayo but abehlulekayo, because singathi abaswelayo angeke kwaphuma kakuhle. Sincedise abehlulekayo, siyelule izandla zethu ngakho konke nje labelilakho bahla beZulu, ngakho konke nje labelilakho maZimbabwe amahle, sicelani sincedisa entandane labafelokazi. Siyakwazi ukuthi sihle isandla esiphayo, siyacela sibambisane. Back to you, Sekulu. All right.
Tapedza sekuru. It's you. Alright, pane munhu auya kuzondikanganisa ari kutaura pafoni. Alright. Muzukuru wangu anga achitaura kuti ngatibatanei, anditi ngatibatanei tinge tiri tinoita kuti basa ringe rinopfuurira mberi. Ndevere ndinonzwa ndiri sekuru vevanhu ukanofanira kutonzwa zvese. So hanzi zvoni tibatsire vanhu vanodawo help kubva kwatiri, vanhu vanotamburawo vanenge vane zvishoma, nditi pazvishoma izvozvo zvatinazvo tinge tiri tinovabatsira zvakare, anditi that is our foundation, ndo foundation yedu yeSaint TV. Muzukuru ndokunga ndichadozombokumbira kuti unge uri unotombopota uchiitawo mavideos nendebere. Chishuvo changu shemu kuti sometimes tikaita video yechishona dai ndaigona kutaura chindevere chakanaka chikondile chaicho chakanatsoti straight. Ndaitozoita ndichiti video yechisindebele toita video yechishona. So angazi kuti sizoenza kanjani, kodwa ngiyathanda kakhulu kuti usiphathele zinye izindaba uzibate nechindevere, anditi? Yes, sekuru. Okay. True sekuru, because ukatarisa for 20,000 subscribers izinya yokuti mashona chete imix. No. So ayisi problem tinogona kubata basa nendevele. Ndabva ndatotenga approve. Uko haundogona kuapprove ndega because anti ndini head wekumedia wekumakuhwa kwacho. So guys, very soon this week expect to see this beautiful lady achitigadzirira video, anditi? So what we are going to do, dzimwe gossip rachona muchange muchiriona richiitwa neisindebele na pilile, anditi? Ndewa muchange muchimboona achiita gossip rachona. She's part of us, this wonderful lady. Tiri kushanda tese. Pana mwana unonzwa kufara kuti no. Tiri kufara. Unonzwa kuti chimwe chinhu chandofarira pilile. Yes, sir. Inyaya yekuti Saint TV family, Saint family, tinochuzana. Hama dzangu inini, hama dzangu dzandakazvarwa nadzo, ma siblings, handina choice whether ndivade kana kuti ndinovada, handina choice, ndofanira kutongovada. Blood thicker than water. But family, Saint family, we choose. Tinotochuza kuti no, idzi ndoda kuti dzive hama dzangu. And I'm so happy to have you as a family. I'm very glad. Thank you, sekuru. So, chitaura mashoko ako ekupesera ubovhara basa muzukuru. Amazwi ethu okugcina maZimbabwe amahle, siyathi sicelani ke li-subscribe ku-Saint TV channel la ku-Saint Trending channel eholwa ngumalume, thina kithi sithi ngumalume, asithi ngusekuru. Siyathanda ukuthi lisilandele, lisincedise, subscribe. Angisela amazwi amaningi sekuru ngoba ade ngazilungiselela ngokukhuluma. Ngithi much love. All right. Much love. Thank you very much. Thank you so much, Mzukuru. Thank you so much, guys, for all your unwavering support. Thank you for 20,000 subscribers. Thank you very much. Thank you so much. Kuita kwenyu kwese nema views. Let's share this channel to others, and let's share with our families, our friends. Tell a friend about Saint TV. Yes, a family to be yekuva nayo, and thank you very much. Kwanasi chiba datichi, much love.